Guys, makadiniko. I hope you had a wonderful weekend. Regaiti tokukwazisai kudai. Makadiko muri eZimbabwe vatete vadzoka zvekare veduwe. Regaiti pinde munyaya yedu yekutanga nyaya dzedu dzanasi dzakati one day. Ndichazviti Messi tete regai nditange nekuchema zvakaoma vatete nyaya yangu yakadai. Takaberekwa tiri 6 and I'm the 4th. Takakura tichirerwa nambuya mai vababa. Mama vakashaya 2010 tikasara na baba upenyu hwairwadza kwaingova kuchema kurarama nemaricho ndo hwaiva upenyu hwedu. 2015 ndakaonawo basa rekushanda mumba. Ndakafara tete kuti ndaizonowanawo zvekupfeka etc. Asi mbuya havana kufara vakatopopota hanzi enda tione ukakugara. Ndakangotiwo hameno ndakaenda months later pabasa pakangotanga kuitika zvinhu zviri strange. Maigona kumuka padoo pane ropa, zvipfuwo zvepamba ipapo kungofa, vanhu kungorwara, unopererwa vatete. Mbuya vakabva vati waonaka. Ndakati vanina vangu vaviri vakangonzi vawira mumvura. Ini ndakafamba zvikanzi ndizvo zvagogo. Ndakarohwadza tete pasina gore mutwini wangu akaita tsaona ndiye Sarai. Zvakaoma tete. Takazotiza kwakungoti hameno takungoenda nenyika nekuti tingapera. Takagara mustreet 1 week. Kwakuonawo mamai ndo vakatitora tikagara nawo from 2016 up to now. Ndo vatova mai vedu. Vakatidzidzisa kunamata tete. My 2 brothers vakutoshandawo. Ini ndakazopedzawo chikoro ndikazoonawo shamwari yeupenyu ndiri kutoda kutsvata end of July 2025. Mwari vakapukuta misodzi yedu tete. Asi ndinongoti rest in peace Anashe. Tinotenda my twin sister Lois. Makadyiwa nambuya vasina moyo. Now vari kutambura tete. Baba vakazoshaya last year. He was a good man. Ndinotenda Mwari vakatitirawo nyasha dai tese takapedzwa nagogo. Mwari vakanaka nguva dzose. Ndatenda tete kana maposta muzondiudzawo. Ngadai Mwari vatinzwira ngoni tagona kukudzawo vana vedu. Zvinorwadza hanzi gogo ndivo vakati vaitisa zvese izvi. My caution is nai vana gogo. Hamuzivi here kuti ropa renyu iri. Kana muchinzi grandmother, it means you are the mother, you are the grand, the bigger mom. Handiti ndimi kwandinobva ine marutsa angu. Ini ndingaitira vazukuru vangu mawakaipa here. Ndovahla, ndoshuvira zvakaipa. Hawana basa mugwadza kuti hawanirei basa. Muzukuru wenyu ngatidzidzei muri eZimbabwe kuvanhu vane rudo. Munoziva here kuti rudo chinhu, love conquers the world. Love, love, love. Ungoita zvakanaka kuri easy pane kuita zvakashata. Veduwe, regai tipindezve munyaya inotevera. Iyi nyaya iyi yakanyogwa nechi-English nekuti vakati Shona is not good. Makuikuti awukwazi ukubhalisa Shona ngicela ukuthi libhale ngesiNdebele angisho sizofunda yonke into lapha. Asikhethi thina, mina angisho vele yakwazi ukuthi mina ngikhuluma isiShona konke ngesiNdebele. Mina umangwenya. Usho ukuthi mina liNdebele elikhuluma isiShona ngempela liyangizwa. Asingeneni endabeni yethu. Hello auntie, how are you and family? Sorry but I'll use English. I'm not good in Shona. The story you posted yesterday triggered me. I was 5 years old, but I still remember what happened to me like it was yesterday. I haven't healed from it. My mother had to go for a funeral and she decided to leave me with a friend. I'll call her Mama Nogu. Mama Nogu lived with her 2 children and a husband. They lived in a 2-bedroom house. Everything was okay until when we went to sleep around 12 midnight. Mama Nogu called me in a room and told me to sleep on a bed. Her husband on the bed also. I was a child. I didn't understand anything, but that man took advantage of my innocence. He raped me. He told me not to tell anyone what had happened because he was going to kill my whole family. I only realized I was raped when I was in grade 6, when we started learning about it at school. Since then, I'm still scared of men. I can't be in a relationship because of this. By the way, I'm now 28. My advice to parents, don't leave your kids with anyone. And thank you so much, Tete, for the work that you're doing. May the Lord continue to use you. Thank you so much for your time. Please hide my identity.
Okay, that's what I did. I hid your identity. I changed the names. Okay, nyaya iri pano. Sometimes I have to switch. I'm like, indaba ilapha. Okay, saka nyaya iri pano ndeyekuti mwana akaenda kunosiyiwa kumba kwamama Noku. Asvika kumba kwamama Noku kwakuvata. Mai Noku ndokumuka. Ndokunodana mwana kuti uya tivate pamubhedha. Ndokuvata mai Noku ndokurega murume wavo achirepa mwana. Madzimai, what kind of people are we? Ndiyo kanyanga chiposona tetetiride iyo mukadzi nemurume vakabatirana vakarova mwana vakauraya mwana uzibawe vakapiwa 30 years. Kana iwe mukadzi uchitadza kudzora murume wako, zvino muri mungava chii? Muri ibwaza vanhu, muri vanhu vakaita sei? Munobhivha owenja, uzipata owenja kuti unonotora mwana iwe mukadzi unomutsa mwana. Apa remember, kana ini ndichiuya kwauri ndichizokusira mwana, I trust you. Ndogara ndichizvitaura kuti kana munhu akandisira mwana ari kunditi I trust you, take care of my child. What do I do? Ndotora mwana ndomurepesa nemurume wangu. Madzimai ka. Alright, nyaya iri kutevera ndivigei. Ndivigei ndoda kutaura pamwe ndingawana help kuti imba yangu isaputsika. I'm 35 and my wife ane 29. Ambuya vangu is around 56 and still very sexually active. She's so beautiful. Handina kumbogara nambo zvifunga. Handina kumbogara nambo wafungira zvisina basa kubva pandakaita mukwasha wavo. Ambuya. Also when you write ambuya, ndafunga ndi ambuya. Ivo ndaingoona kuti vane zvavari kundifungira pese pataisangana. Murume wavo aigara akatravela on business missions, but I can't tell about their sexual life since ndisingagari nawo. Zvaitika ndezvekuti rimwe zuva mudzimai wangu akaenda kuSouth Africa for business as usual, but that day akaenda by bus sezvo aisafarira kudriver alone for long trips. Taiwanzoenda tese. Pakasvika paBeitbridge border, she noticed kuti she had mistakenly taken my passport. Achiti ndeyake. She then called me. That was around 12 p.m. Motikari yandaitemba kuti ndibate time from Masvingo to Beitbridge yanga yakakumbirwa naambuya. Ndakabva ndavafonera vakati no problem, but the following day vanga vane program nayo. Ndakaenda kwaambuya ndokunotora mota iya iGolf GTI. For sure before 3 p.m. ndakanga ndapinda muBeitbridge ndikarova U10. Ndakazofonera ambuya kuma7 kuti ndadzoka, but mota ndotozounza mangwana acho makuseni. Vakachema kuti vaida kumukira kuBulawayo nayo. Ndikati okay, ndokuenda nayo. Ndakasvika ndikawana ambuya vakatomira pagedhe. Mumba maingova nemusikana webasa. Since vana vese vanga vari kuchikoro kuboarding, ndichingopinda mumba musikana webasa akabva toenda kurorara kurumu yake yaiva independent. Vaiziva ndichifarira bhiya. Vakabva vangoburitsa bhiya mufriji vakandivhurira vakandipa neglass. Ivo vakangobuda musitting room ndokuzodzoka after some minutes vakamonera towel hombe but risina kuvhara zvandaisafanira kuona. Vakabva vagara opposite neni, takatarisana apa towel riya rakavhurika zvekusiya zvidya zvavo zviri pachena. Takatarisana zvekuwirana zviya. Apa vakabata towel parakanga rakasungwa vachisunungura zvishoma nezvishoma, maziso avo achidonha zvakamhanyisa ropa mumuviri wangu. Vakasimuka paye vachienda kufiriji. Ndikabva ndati kana muchida kutora rimwe bhiya ini ndavabho. Vakamira vakanditarisa vachiregedza towel pasi. Ndikabva ndaita zvekusvetika ndichienda kwavari. Takatsvodana vachibva vandidhonzera muspare mairara katsano kangu. Guys, handikwanisa hangu kutsanangura zvakazoitika imomo. Takazomborara futi tese kanokwana ka5 after that. Dambudziko ravapo manje vari kuramba vachingoninetsa zvekuti mukadzi wangu ava kutoshaya kuti zvii zviri kumboitika, because communication yacho yanyanyisa, although asingaratidze kufungira zvakawanda, but I'm afraid she will find out. Okay, regai tipinde munyaya inotevera. A wise man once said nothing. Apa hatina zvatinotaura
mangozvira moga kuti ndizvo zviri kuitika muupenyu, vanhu vakaganga, udzai mukoma zvekuita, mongosiya macomments ambuya zvakaoma. Ladies, ndauyawo nenyaya yangu. Ndave nenguva yakareba ndichida najedza wangu, he's not married. Ndakangomuwana ari single kusvika nanhasi, but now our relationship yati simbei zvekuti both our kids takavaita kuti vazivane. Zvisinei hapaso pane nyaya yangu. Nyaya yangu iri pakudai, jedza amba mavo vakasvokwa vari vakomana vatatu, asi wangu ana baba vake, asi zvinonzi zamu guru ndere kwaamai. So zvakaitika kumashure uko, ndisati ndakudana najedza, one of the brothers akarwara ari muno muSouth Africa, ashanyirawo brother yake kurwara zvekugara muchipatara nguva yakareba. Zvisinei, this brother akanga ane mudzimai wake kare kuzimu, ndokunzi auye murume akanga ari muchipatara. Saka panguva yese iyi bamukuru vaigara muimba imwe chete namainini wangu. Jedza ndiye mukomana mukuru, saka ndinoona sekuti ndo pakatanga nyaya yose. Baba mukuru vakarara namainini, munin'ina ari muchipatara. Hatitozivi zvakaitika nguva yakareba sei uye kangani, hazvina hazvo basa. I was not in the picture. Onekera manje, I was introduced kuna mainini, and by the way, bamunini vakazobuda muchipatara after a long time staying muchipatara, about maybe 8 months or so. Mainini vakangotanga kunditira ma-attitude andaisanzwisisa. Munongoziva that type yevaroora vanoti ndini ndakatanga musha, but this time zvanga zviri different. Vanga vari amainini but vachida respect as my guru, sekuti isu hatisati tapinda mumusha. Well, the drama continuous. Ndakasvika pachikamu chekudza murume nekumubvunzisa kuti iwe mainini hapana chakamboitika here, cause nyaya dzenyu kuita sekuti muri varamu, of which chishona chedu chinoti bamukuru ndivatesvara, but haana kundibudira pachena. The drama continues. Vachingotsvagirana nyaya mainini nabamukuru to a point yekuti mabrothers aya vanga vakugara vakarwa each and every time. Okay. Anyway, pakazoita zvandaida kunotora zvaidiwa nemurume wangu kumba kwamainini, ndikanzofonera mainini vainde nemi vanokupai. Mainini started the drama. Apa it was something very urgent. Mainini vakaramba kundibetsera nenguva yacho. Ndakaudza murume wangu kuti ndo zvanga zvaitika. Murume akavafonera brother yake. Handizivi kuti vakataura kuti kudii, but brother inenge yakapopotera mainini kuti uri kurambirei kubatsira vanhu vari panguva yakaoma. Vakuudza kuti vari kuda zvinhu iwe ukatadza kuvapa. Mainini vakauya vakasunga chiso kwandiri nehasha vachipopota kuti maudza murume wenyu kuti ndaramba, ndamboramba here, ondati ndakabatikana nebasa. Well, I kept quiet. Takazobatsirwa hedu after a drama, but handina kufarira kupopoterwa kwandakaitwa namainini. Ndakazotaura nemurume ndikamuti mainini ndatadza kuvanzwisisa, asi munhu akaita sei? Zvinhu zvanga zviri simple, changa chichinetsa chii? Murume wangu akazonditi ndinoda kuudza chinhu one in life, ndichazoda kuti one day unyeurire mainini wako munzeve muri vaviri, ndiko kuti vasakudherera. Ini handina kubatikana kuti akanga achirevei. Anyway, ndakangoti ishona iri kuti mainini vanoda kutsiurwa. Ndakazogarwa neni pasi ndikanzi ndoda kuti uvaudze muri vaviri kuti mufunge mainini kubva pakarora murume wenyu paya. Ini ndakanga ndatowa mupicture kare, ndave kudana nabamukuru vedu, ndaive neaccess to his phone and all. So ndinoda kuti ndikuudze kuti zvese zvamaita behind everyone, murume wenyu ari kuchipatara, zvese zvamaita, even abuda muchipatara ndinozviziva. I want you to tell her that ugure muswe wamainini. It was now clear kuti vanhu ava vakatodyana naBeans nguva iyi. My question is, naimi munoona here zviri necessary kuti ndiudze mainini mashoko aya? Because baba vainsista kuti I want you to tell her this mukubuda kwezuva. Nai ladies, uyai nema-advice ndisati ndarasika. Thank you, ndirimo ma-comment section. Zvakaoma, ndiyo nyaya iripo iyi. Kwanza mainini chokwadi zvinhu zvakangoitika, wasi mainini vakuratidza attitude kuti aiwa ndikufariri. Zvino bamukuru vakuti aiwa vaudzei kuti ndinoziva zvakaitika, zvinhu zvacho zvakaoma, regai tipinde zvakare munyaya inotevera. Hello, ndiri mudzimai akaroorwa zvinotyisa paGlenora A specimen apa ndikachata muchato waidadisa. After kuroorwa ndakachata ndikanogara navamwene vangu kuDZ. Then 2 months later vabereki vangu vakati accident vakafira ipapo. Apa ndivo vanhu vega vaindipa ingava mari because taiva tiri rich kumba kwedu. Vedu life yakachinja from my loving amwene vakatanga kundiitira utsinye, knowing kuti handina wekuudza zvinhu zvikadhakwa, ndaitira utsinye ndikatsvaira mumba vaisa jecha nemapatapata vedu kana
kuti vana itai mahomework ndatsvaira amwene ava vaive munin'ina waamwene ivo vanga vakashayawo takazoti ngatitameni kuti pamba panga pasingagariki takanogara kwedu tega nahabhi. 4 months later habhi vakatanga kusauya kumba kusauya nemari kumba achipa mai vake. Why God ndakuswera nenzara apa mimba 7 months ndakanyara kusvika tezvara vangu vaona kuti ndo zviripo vakapopota vakauya kumba kwangu nerweseri kundipa mari yechikafu. Zvakaitika kusvika mwana ava ne2 years habhi aiti akanosiya mari tezvara vanouya vachindipa bheki. Tezvara vakazosvika pakuona kuti vakutondichengeta shuwa vakatanga kundinyenga ini nenzara. Ndikati amwene wangu vaiganzara ndrese. Ndikati kana muchikwirana nemwana wasisi venyu since achimboya ikoko ndakutoitisawo wenyu tochinjana. Tairara tese smart hapana akazviziva kana kuzvibata. Vakazondiudza kuti vakawana vamwene vangu vachisabute pastovhu pakupisa vachidaidza murume wangu kuti huya nemari zvikandirwadza. Ndakazongoita mwana natezvara wechi2 atova ne7 years. Baba vanochengetawo mwana muzukuru wavo. Amwene vangu ngori vavava naivo wandinoti vakadzi dzidzai kubata varoora mushe nekuti vatorwa hamuna ukama navo. Iye zvinotezvera vangu vakutonaka kudarika murume wangu. Ndatenda. Zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Inini hangu I have no issue with a woman with a kid. I married my wife aine mwana wake mukomana. He was 7 at the time. I married mai vacho Bobo. Lovely ceremony and I made sure I empowered her. Ndikamuti, I'm taking you with your son. Now he's 16. Masiziva, I suffered with this boy zvekuti. At first naimboti nisikanzwa ekukura, but no man, it's beyond me. Mwana ane 9 years akangotanga kuva weird. Kuba mumaraini kubira vamwe kuchikoro patailoja. Before we had our house, we would break into locked doors achiba. He then started kutiza pamba monzwa kuti aonekwa kuma shops. Taifamba neusiku looking for him, and obviously people vaiasma kuti maybe I abuse him, but aitotaura ega kuti I don't know chidede. Moyo wangu vairwadza zvekuti mwana would lie even at school for no reason. Nhema dziya dzisiri normal for mwana anongoda zvechi-street kid izvozvo achisiya kumba munomuwana aine nzara netsvina. Zvinonzwisa tsitsi. So I ended up saying to madam, look Sha, I've tried to love him, convince him to accept me. We have a good relationship. His siblings are okay, but what happened to him? So better utsvake kumusha kwemufanawo. She didn't even know where to start. Up at this point mwana anga akutoita madrugs. It took us a year to trace the father. Osamuluzawo zvake aitoitawo zvechiprofita down in the bundles of Slovela. Takagara naye pasi kuti onaka mwana. Look at wona baba vako. He can't even help himself, let alone help you. Now that waona baba wako hachidzokera kumba unoita normal life, iwe icha serious ne life and use opportunity yandiri kukupa, but zvakashaya basa. Iye zvino ava mhuka, and from what we hear baba vacho was like avagari panzvimbo 1 ikoko kuSlovela havasisiko. He has been to other 6 places so far. So stepdad, I've tried wena moyo unorwadza, even the mother is in pain. I try to comfort her, but tingaita sei chasara now is rehabilitation, but half the time anigara ari mustreet. I even fear him. I even fear having him around my children. He is a mess. Baba vacho vanongoti musiye achaita right kunge zvekurombeswa. So my sister, ndiwo ma-effects ekungofamba muchimitisa mupa vanhu vana. Take your time ladies. A man who loves you must honor your parents and marry you first. Now tinosekwa nanashadhaya daily, but todini tora a wrong turn. Mwana akuita madrugs, mwana akangogara wahlamuka kubva day 1 mwana ukainda akatanga kuba akatanga kuita madrugs. Izvi zvinokungoita kunge muka. Asi baba vanoti ini mama vake ndakavaroora vane mwana wondaivada
hapana zvechakashata hapana chakashata nekuroora munhu waunenge wadanana naye, munhu anenge akafirwa, munhu anenge akaita misfortune, munhu anenge akamitesiwa, asi this is an opportunity yekuti munhu adi arimere hapana problem inangu handifanani nevamwe vanosvora vanhu. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadini yenyu nyaya makaverenga yemunhu aiti akaona rufu zvakaitika kwandiri. Nyaya yangu yakatanga pandakatanga kutendeuka kuchechi uku kunonamatiwa, handidi kunyepa. Kana mufundisi wacho zveshuwa anoda mari, ndakabva ndaenda kuna mufundisi ndikati maparidziro amaita andibata, vakabva vandi anointa ipapo. Kana uri munyowani unenge usinganyatsoziva kuti zviri kufamba sei, vakandibata pachifuva ndikanzwa kuti pane zvaitika asi handina kuziva kuti chii chainge chaitika. I think nyaya yamufundisi aya yakambopostwa paYouTube. Mufundisi uyu akazoshayika hake, asi posto kwayakaitwa yainzi chituna chamufundisi chakazoprofita vanhu parufu. Inini I left the church but I knew kuti ndiyo church yakanga iri diki zvezvekuti kana uchiita zvemadrezi waibva wangoudzwa kuti mafambiro aya hatiyamada ende zvaiitwa pajekerere. So zvadaro ndakatanga kuita mavision ndichitoona kuti shuwa Mwari vanene. Ndakazoya kuJoburg ndainge ndoziva kuti pane zviri pandiri. Ndakabirwa foni asi ndaiziva kuti Mwari anene. Kwandinogara kune matsotsi ndakashushikana cause ndinoshanda nemafoni, macontacts angu ese aiva mufoni umu. Saka ndakanga ndisisina manamba emaclients avo. Ndakanga ndisina manamba emaclients. Ndisati ndatenga foni ndakatanga kufamba nzvimbo dzese dzendaenda ndichitsvaka foni kubvunza maclients andanga ndamboenda kunoona kuti mamboonawo foni yangu asi zvakashaya basa. Ndakaita sim swap ndikatenga foni, vanhu vakatanga kufona vachibvunza kuti koma musiri kubatika. Ndikati foni yangu yakabiwa. After 2 weeks one Sunday ndakanzwa inzwi richiti enda panzvimbo yakati pane nzvimbo inongana mazimu every Sunday. Ndakasvika ipapo basa ndainge ndapedza. Ndakasvika ndikapaka ndikaona umwe vanhu 2 handinoziva. One akatopinda mota tikagara. Handina kana mbopedza 5 minutes chete kwakwauya umwe munhu handimuzive, iye handizive. Zvikanzi mukoma ndikumbura mundichajiro foni yangu mumota menyu. Ndotarisa foni kudai kuona ifoni yangu. Ndobva ndamuudza kuti ifoni yangu maitiwa nemacontacts angu. Moziva zvinoita Mwari. So ndiri kutaura izvi kuti muve nebackground of the story. Akabva andiudza kuti iye ainge aitengeserwawo. So I paid him ndikatora foni yangu. Then ndobva tagara hedu mungoziva mazimba tinotsvinyirana. Pakaita vanhu vakada nemukadzi wangu paukama hwavo vaive vechikuru. Vanhu ava vakandistresa. I prayed kuna Mwari kuti honai vanhu vari kundinetsa. Ndakuita kunge imwe musipo. Ndaita munamato iwo ndaive ndagumirwa. I had tried to move on. Vakatevera girlfriend yangu yandaive ndakufambidzana nayo vakatiparadza. Apa vainge vaparadza zvakare muchato wangu. Ndakachema kuna Mwari musiwo ndakarara ndichema. Foni yangu yakadzima kozi kwainge kusina magetsi. Ndakazomuka ndochaja foni. Munoziva tete hamumbozvibhelieve kuvhura foni kudai kuwana message yakanzi baba vaya vainge vapfurwa pamou masikati machena vakafira passport ende vakavapfura havana kumbobatwa. I didn't pray kuti vafe. Ndakashamisika. Hazvina kundibata zvakanaka. Ndakaona kuti dzimwe nguva tinozofarisa tofunga kuti tine simba. Ndakaona vision panyaya ex-wife yangu. Ndikati ndoita sei cause munhu ari kudanana nevamwe ndaifanira kumutora akadaro cause Mwari vanovenga kuramba muna. Zvakandirwadza kuti mukadzi wangu ari kurara nevamwe asi ndofanira kumutora akadaro. Ndakati mukadzi handichadini. Ndakaona vision yezvaizoitika pamberi. Ndakarota ndichisvika kumusha. Painge paine imba imwe yainge yakadhirika. Then painge paine vanhu vainge vakagara vakapfeka mbatya dzeblack. Amai vangu vainge varipo. Pakauya mhepo yainge ine chamupupuri chainge chakasimba. Vanhu vose vakabva varara pasi kuti mhepo ipfuure. Ini namai vangu tisitega takasimuka. Amai vakanongedzera kwainge kwaenda mhepo. Ndipo pandakaona zimunhu zirefu asi musoro wainge usingaoneki. Ndobva ndatanga kuritevera. Pakutevera kwandakaita raita richipfupika mbichana richifamba richibva rasvika paguva rababa vangu. Saka parakazosvika paguva changa chava chipfupi kudarika mabvi angu.
ndobva chasvika ndokunyangarika. Vision iyi inoreva kuti ndichafamba naMwari kwete kwenguva yakareba ndobva ndajoina madzibaba angu. After my events akati kuti akabuda pavision, asi hapana madates but my events. Zvinotyisa asi hapana zvaungazviita. Ndiwo maonero andakaita rufu. Vanhu vanoona rufu nenzira dzakasiyana siyana. Hatina zvipo zvakafanana uye Mwari anotionesa nenzira dzakasiyana. Vamwe vanogona kupikisa, asi vamwe vanogona kupikisa, asi ndizvo zviripo. God speaks to us in many different ways. Mwari vanotaura nesu nenzira dzakasiyana siyana. Saka ndizvo zvavakasanganawo nazvo izvi. Chanyondirodza ndechekuti vakatorerwa mudzimai wavo nemunhu wachona aifamba achitevera chero vazama kuita move on nemusikana wavo votevera vachinoparadza. Asi hazvina kuzopera zvakanaka. Vakanamata munamato, vandipa vara rachona ndarikangama pandanga ndichitaipa. Vakanamata munamato iwowo, munhu ndokubva afa. Bedweka zvakaoma. Asi chimwe chandibata zveinyaya yefoni, kuti foni yawo yakanga yabiwa. Bedu hapana chinhu chakaoma sekubigwa foni apa ine macontacts. Vakatambura. Indakambobigwa wallet nepesi. Ndaifamba ndichivhura madustbin everyday. Apa funga kuti dustbin remusiwo rinotogwa rorasiwa. Asi ndahad faith kuti passport yangu ndoiwana. Ndaifamba everyday ndichivhura mabhini. Asi ndakazoiwana. I think ndakambokudza inyaya iyo. Handiti ndakadzoka kumba musi ndakabigwa, ndakadzoka kumba ndikati Mwari hazviiti. Ndikuda passport yangu. I need my passport. I prayed, I cried. Ndakachema ndikati Mwari hazviiti, ndikuda passport yangu. Ndogara South Africa ndisina passport. Ndotora zveimwe bodo. Ndikuda passport yangu ini. Ndine passport, handisina kumutora passport, ndikuda passport yangu. 6 months later ndapedza kutsvaka mabhini. Ndopa ndakazongofona kusvika iwe Glory, passport yako iripo. Ndikati yakabiwa, svika ndinayo pano. Munhu akaba passport akanoisiya kuHillbrook. Zvakafamba sei? Ina handigare kudhuze nekuHillbrook. I stay 45 minutes away from Joburg. But passport yangu yakawanikwa muJoburg. Munhu wachona tikanomubhadhara seistori yavo iyo, takazokuita nomubhadhara kuti andipe passport yangu, asi passport takazodi takaiwana. Anyway, ndipo paperera nyaya dzedu. Tinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.